Gunz 50K vhura inzira tipinde papa vanoda kumisa inzwa inaka zhula unwa mkaka chingoma chinenge bhanangana kuti chopisa ngarambe kanda ina notifambe tirive basi unzai maoko kunoti bate obu ekobuko emkwakweni hatide chinono kanda ina nokasambe vamwe vakuti manosi obho watina chironda mutumbisa jobho chadeuka asi musazofambe kutsvaga chikorobho nobiwaiwe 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 tizere manais mamayo yese yamolavha kunoti nayo ndapinda nachief pabva paita ruzha sepabatidzwa chigayo kuti taura vatibvepa muromo pavo varuma moko avativise nyangwe vagesa tutemiki pamwe neturoko unobiwa iwe unonubiwa unobiwa iwe unonubiwa unobiwa iwe unobiwa iwe unobiwa iwe mina nyachisa ngempela umatipati mandela lapha kyachisa kapela mamela intombi zangikalela ai kuti chopisa ngarambei kanda ina notifambei tirive basi unzai maoko kunoti batei